kids are making us proud. Amwe vana vedu takanzwa vakapasa O-level. But we don't walk alone. We walk with our ancestors. Shambotendo vanochengetera vana vedu tiri kure. Chimwari unoziva naye chingota results latanya nakati pama A. Ndoti pama A. Pepa ma A ega. Handina mwana anoite rombe. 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 Apinyamira vaingekenyamira. Handina mwana anoite rombe. Handina mwana anoite rombe. Handina mwana anoite rombe. Ha iyo handina mwana anoite rombe. Vachidadisa mwana anoite rombe. Handina mwana anoite rombe. Charongoramba chipfupira namai aa. Handina mwana anoite rombe kaniwe. Anyway, namatura vana venyu. When I speak like play. Wangu ari kunodadisa kuende. Ari kudzoka ne 51. Whatever combination is going for. We have started right now with the mother. 15 points. Handina mwana anoite rombe. Handina mwana anoite rombe. Yeah. Thank you, Matema. Thank you, Benura. Ah!